Ha, haumanaka apa kapa ndopasina kana zvatiri kumboita uku ndokunonzi kumhanya makarimwa. Ha, pakaipa wangu, pafeya chaipo ka. Ha, hakuna, ha, hakuna chaizvo chaizvo, zvaMwari chaizvo hakuna. Ah, shamwari, ndikagaya katiri kufazhi ka, anasibhava ndovanzi ka vanhu vanodambura fazhi, isu ana garo rwainzi matofoka tinorova maticha nereketi. Ya, haa, pafeya ka tingaite hedu majokes ka, but kunze hakusi bhoo uku amana, hakuna kutombomira musho uku. Funga pangu parobot pandinotengesera airtime apo kapo, handitomboudzi vanhu kuti ndine degree, nekuti vanhu vanozondiseka ka kuti une degree asi wakaburei waibata. But boys ka, problem iri kumbobva papiko pakuoma kuri kuita zvinhu muno munyika? Chimbondiudzai, boys. Ha, inini hangu ndoona sekunge mahwinda ekumbari ndo anokonzeresa inini, nekudhonzera kwanoita vanhu mabhegi avo parank pai. Maybe zvimwe vanhu ivavo ka anenge atori materrorist anenge ari musivi, imi modhonzera mabhegi avo vanhu vachiona, anotiza ka materrorist acho. Ha, iwewe unorwara njere iwe. Inini ndotoona sekuti ka chiri kuuraya nyika ka iguka makafela kana kuti musombodhiya uyu. Kanjani manje? Handimochemera kuti he, machembere ngaabve pachigaro titonge isusu. He, manje munotonga sei makadhakwa nemutoriro? Imagine vafana veZimdancehall, tarisai muone kana Van Choga onzi aita president, panobudei ipapo? Anenge angori mapindikiti munyika mese. Iwe iwe, ndisiyirewo kamaghetto youth. Kutorova mutoriro ikoko kako inotori nyaya yekushaya mabasa, saka ndisiyirewo zvangu vazukuru vaambuya Nehanda, wanzwaka? Ini ndiri kuona sekunge chimwe chinhu chikuuraya nyika ka ndiwo wayaka vasikana mumazuva anaya ma2000 aya, munhu anenge akapenda penda face yake kunge chalkboard rekuECD boy rei akomana. Kana iwo mainvestors achona akomana akauya anotora sevanhu vasiri serious. Munhu anenge akamira kunge kaslay queen kakamirira kuuya kuzotorwa naango Roland. Haa, hapana kana zvanenge chimboita. Ha, aka kachigai, itai inini hangu purezidendi wenyu, tototangira ipapo tichienda mberi, maibata. Iwewe manje kuita president unopei vanhu iwewe ye? Oneka boys, ini ndaakubaya, but kamuzive kuti ndiri serious, nyaya iyoyo haina kuperera ipapo, maibata.